The Zimbabwean Minister of Information and Publicity anozivikanwa nemukurumbira anonzi Jennifer Muswere panguva inoi uyachatakwa nevanhu. Pane kasystem kaari kuonekwa Jennifer Muswere pese panouya achisangana nemutungamiri wenyika achiita kakutyora muzura like tinatsoratidza kuti aiwa this guy has been captured. Kana kuri kunyorera muZANU-PF macho kana kuri kunzi pane mapromises avakapiwa kunzi aiwa you have been promised kuti uchapiwa chakati kana kuita chakati, aiwa ZANU-PF kumberi. Sanapinda masvika mudanyirwa panapa ndodwa subscribe like out on the bell icon tipira panapa mukozwa vanobuda vachiposta aiwa wamuri kuona Jennifer Muswere uyo aiwa achiratidza kuti he is greeting mutungamiri wenyika at different occasions. Vamudanyira chiti Honorable Minister Muswere, Zimbabwean Minister of Information and Publicity, please stop doing this. It's immoral and inhuman for a man to do this. In our Shona culture, this should be done by women, not men. Ndo masvikana mudanyoko panapa chinzi aiwa kutyora muzura kwauri kuita uku aiwa tiri kukuramba zviri hazvisi acceptable in our Shona culture. Noda kuti you are taking a role inofanira kunge ichiitwa nevakadzi vachishowa respect aiwa kuvanhu vakuru kana kunga varume vavo kana kuti anyone, kuti kana vachimhoresewa aiwa vanofanira kutyora muzura, but zviri kuonekwa kunzi zviri kuitwa aiwa nemunhurume ari kuratidza kuti panapa ari kurespecta mutungamiri wenyika. Pane accusations aiwa ecorruption vatonyatsa kuona kuti aiwa these guys they are trying to submit themselves. Nyatsoratidza kuti vanyatsa kuratidza the top leaders nematop leadership yavo muZANU-PF kuti aiwa takanyorera muZANU-PF we never go against you. Mashoko anonyatsa kubuda pachena kuti aiwa these guys panguva ino their minds have been captured, panguva ino they've submitted themselves totally zvekuti hapana pavachambotaura any word anoenda against ZANU-PF or the Zimbabwean leader panguva ino. Even criticism iri necessary for any development, but these guys vanonyatsa kuzviprova kuti aiwa we are going to submit ourselves pasina kana any criticism kana kuenda against the system. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi, penda comment section medu mafungiro enyu. Subscribe or like, shut on the bell icon.